vari vazukuru vasekuru Saindi handiti reterera muzukuru panapa ndoo pamusha handiti panapa pamusha penyu vazukuru sevanogara nichitaurawo this is not my channel handiti handingambonzi ndine channel yakakurisa kudai so zvairi channel yedu tese ngatibatsiranei kushare mavideos handiti also kana wanga usati wasubscribe pachannel inoi woita turn on your notification bell so that whenever pano upload wa video zvichitirwa iwewe muzukuru unobva wanotifyiwa handiti right mumastreets esocial media imoma ndinoswura nichitenderera nichitsvaga kuti zviri kufamba sei mabiribobi vazukuru muno mazuva ano mabiribo hamune mabiribobi mumastreets esocial media asingaite ndakamboya panapa ndikakuratidzaiwo Tatelicious ane chikomana chechidiki handiti changa achiradza kuti vari kuwirirana vachidanana chekugambia vazukuru zvakazodirwa jeche zvakadirwa jeche zvakadirwa majeche vazukuru kudirwa kumwai wamajeche asati atombotanga nekudya chikomana chakazotaura chete yakazopindirwa nevanhu vakawanda takazoona vekugambia ikoko vachipindira chikomana chikazonge chataurawo kuti zvone inanina kutoziva kutoti munhurume ndanga ndingatozviziva kuti munhurume ende futi ndanga ndakatodhakwa hanzi ndanga ndakadhakwa guys ndasingatombonzi ndaitoonerawo zvimaichiichi zvimasebelebe nebreast ndikati aiwa ndauchuma bhebi anozoti mufiesi Tatelicious sekubva kwenyuka Tatelicious anonzi tatenda senzo karigambe handiti ehe akaberekwa ari munhurume infact heis a man kwete kuti munhurume ari kuzvimodifayawo kuti ave munhukadzi so kurova tizoona imba yatatelicious atati akuda kuzocelebrate zvadhakwa zvikuru zvadhakwa iyo nyaya iyoyi kuti ina hanatopanzwisisa zvikuru rega ndichirega kunyanya kukomenta because ndozonzi mangwana ndozonzi wakagotaura uchidaiwa so rega ndirege kukomenta zvanyanya ndimokuzivisa kuti ndozvavekuti Tatelicious nemufana wedu uyoyo wekugambia zvakadirwa majecha mufana paitika zvese zvezve anga ari under the influence of alcohol naambo zendo vatanichi much love